19 August zuva randisingakanganwe nekuti hazvina kumira zvakanaka. Muri Zimbabwe ndadzoka ndine nyaya panapa. Nyaya yandivhundutsa, iri kuvhundutsa vanhu vakawanda. Tese totoshamisika kuti what's going on, icho kwadere chii, because tese takaona SADC summit yakaitwa and stuff, team rese rapa position zvavaida zvakaita, and it's like hamane shamwari dzimwe dzenyu vakaisvita vakashinga vacho nevamwe vakaningirina vakatobatwa vakasungwa, vamwe vakasungirwa mahara, zvakatongoenda zvakadaro. Inokwasara kuzoti vamwe vazodzoka. But nyaya iri kupisa panapa inyaya idzo saru dzeratidziro nyaya dzeratidziro dzemademonstrations dzada kuitika idzodzo ndo nyaya dziri kurovesa hana panapa. So like this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane isheke, nyaya yakadai so iri kundibata because ndatry kuongorora kuti this kind of information iri kubva nekupi, because vanhu muZimbabwe vakangopedzera vangoona kuti vanhu mapedza kuningirikina zvese zvimanga zvichida kuningirina vada kuramba vachingotrya kuti mungoramba muri okay nhasi madzoka muri kuona zvavakutaura. So nyaya iri panapa iri kubata zviri kunzi ED pretended to be against those demonstrations yet he wanted them badly. Advocate Chamisa was well briefed of how Puppet Shabangu and ED wanted to use those demonstrations to draw SADC attention to call for their GNU in order to postpone election to 2030. It didn't work. The plot failed. Don't you hear about anzaida kuti pabva pangonzi uraita pane nyaya kunetsa vanhu vari kuratidzira saka ngatitei hurumende yemubatanidzwa pavarume vava varipo ivava kuti ngatitingotai hurumende yemubatanidzwa ndi vanhu vapopotesa pari kunzi aida ngirineki. But chinhu chiri kundinetsa panapa ndechekuti nemasungirwo akaita vanhu kana aida zvinhu izvozvo kuti zviitike nemasungirwo akaitwa vanhu vaya pari kunyatsoshungurudza ipapo kuti vanhu vese vakasvika vanhu vakatyidzirwa zvisingaitika. Vamwe vachitongonzi kwangoni kuti unenge unoigona demo yo bva watongotsvagirwa tunyaya tokumashuruzi wakamboita zvakadike tiri kuda kauya kuno kushamariwa kuti uri musungwa iwo papazinzonzi zvoni munanga kwaaitoda mademonstrations iwa kuti paitwe adraw attention yeSADC. I know zvangu kuti nyaya dzakawanda pese panongotaurwa nyaya dzakungonzi chamisa kweno Zimbabwe ndo zvairika chamisa this chamisa that netumwe tumaningirikini tokatongouya manje tuma account tuma ghost tuma chinchi tuma YouTube unongona kunzi chamisa dadisa chamisa like munhu akatora sabbatical leave pa politics anoramba chingonzi azodai atopinda you'll be like this guy is right I don't even know. So but guys mbona vanhu vari kubuda pana parutaura kuti now it makes sense. Umwe ari kubvumirana nazvo, umwe ari kuti the journalism yenyika ndiri kuzvidhauta wakanene. Umwe ari kuti well God is need kana zvakadaro. Umwe ari kuti aiwa kana mashayo nyaya musati daro mukupenga ere vanhu. Ndizvo zvotaura umwe ari kuti it was better for people to protest for GNU. Maybe we can build our country. Maybe all our neighbors will stop making examples with us. Mawana yaonzi kusvika 2030 muchingobika manyepo komana itai zvenyu tikugona imwe ari kuti aiwa kana usina zvokutaura nyarara mwari kuti GNU yekuita sei nai GNU yechi vamwe hatodi kutoinzwa kanyaya yacho inga kutaura GNU mwari kuti now it's the president who wanted the demonstrations. What you wanted zvakakuomera chokwadi zvachinjwa nyaya yacho yakutochinjwa attention yakunzi winjo anga achida ngirini yacho zvinhu zviri funny zvimwe ari kuti who are the GNU proponents? What is the GNU driving factor? What role do Nelson Chamisa play in the drive for GNU? What are the positions for GNU proponents? Obviously this GNU proposition and your finger pointing Chamisas is lazy. Ndo mamwe mabudira kutaura mwenza aiwa mapererwa manje makungotomoka these people vanhu ava vari fun zvisingati. Do you still remember kuti pamene zuro pakabuda pachitaurwa nyaya Chamisa chitara achikuudza kuti ichiri ningirikini yekuti tiningire mavoices here kana kuti yatogungano yemavices yekubata vanhu achitaura on behalf of futi vanhu vamwe vakasungirwa kunzi musangano uyo ukwanise kuenderera kumberi natini pakabuda Ibo Mandaza na upo chimwe vachiataka Chamisa the same Chamisa vakabuda vachimuataka. Saka tikutaura here kuti these people vananingirikini vaipusha for kuti vanhu ngavaite zvemademonstrations vanhu vakaita sana ningirikini anahopoyo vari kushandira ZANU-PF ndo zvazviri kutoreva kaipapa ndo kwazvakutoenda manje kuti saka ivava vari kunzi vanga vachishandira indirect ndo nyaya imwe yandiri kutoenda kutoongorora umwe vari kubudi kuti
So that's why he was arresting people and deploying the army in the street to encourage protests. How kuti protests zacho encourage how kuti vanhu vatosunga because vanhu mukaona iwo chinzi ningatorwa, for example munhu anenge ashuwa achikuparidzira achikudza kuti andi tinoda isu toda kuti obva unzi iye ndiye achatorwa, iye ari yacho kuti anenge ane idea, iwo mangwana ungazoteera ukada unopfurira mberi neidea yake kuti unotanga kufunga kuti inini manje ndorarama ndiri munhu wamahand on mouth, family yangu inosara chirira nenzara ndakada kuteedzera zvinhu zvakadai izvozvo. Mostly kazhinji ndo zvinonyatsa kuitika muZimbabwe izvozvo kuti iwo tanga kutofunga kuti ayo kana muridzi weidea iyo kana atorwa. But I mean umwe ari kuti how were the Jew allegedly planning to use the demonstrations to call for GNU? Can you explain? For sure. In zvatondirasa umwe ari kuti whatever you are smoking is out of this world. Can you these people the way of propaganda inogadzirwa muZimbabwe I surrender inotori next level. Vanhu vanogadzira propaganda vari pachibaba zvibaba zvekukurunga kupropaganda hatazira navo, hatina zera nevanhu ivavo. Vanhu kunyebera zvekuti ndanomara kugara chimbotarisa munhu kwanofunza kuti Chamisa atopinda akakomana nhasi azodadisa, and I'm like right ava munhu akamuti ndambomira zvinhu zvese but unonzwa achitongonzi atisangokwaniswa because they know kuti vakasatodaroka mutofambise maplatforms iwo hazvitofambi woraitako vandoziva ndo chibaba chezvese, center of everything, chibaba chesocial media yacho, chibaba chengirikini anything kungosearchwa kungoda kungoenda painternet kungoti Chamisa because vanoziva kuti vanhu vese ndiani moyo ndiari pamoyo wevanhu, saka munhu akangoona pakangoreflecta that ndema anobva ngoti rekedza ndimboona kuti nyaya iripo yakamira sei. Saka apa nepamwe pasina kana need yekunzi ngiringanze kuingirikini ndianga aripo, saka Chamisa akagara ozwa kudhara. Inini chaakuda kuti mubvunzo wangu wavo kuti pakuti manje saka Chamisa akamisa demonstration papi because pakubva pakutanga ichirowana chitaura kuti toda kuzoenda tozonaiso toda kuzoita ningirikini, akamisa ningirikini papi mukomana because isa ndakona paakamisa kubva kwekutanga hana achakambotaura nezvayo, hana amboidairira nyaya iyoyo achinzi vanhu toda. And I still remember pane imwe comment yandakaona so achinzi nomwe munhu naye hazvinyadzisi here naye kuramba kunyarara manyararira akadai so aya hazvinyadzisi here vanhu vachichema kudai so, akatovabvunza kuti zvinonyadzisa shuwa, saka makanyararire zvenyu naimi zvichingoda kuti iye akutaura kuti inanda achakuita nezvinhu zvamuda nina because inini chinja ndo understand kana uri a leader yo there's no way kuti vanhu vanouya vachikupushidzira kana vachikudza kuti ita zvakadai so iwe usingade zvisingaenderane neleadership yako. For example iwe unogona ngori baba kana kuti uri andikumba kwako uri a parent, hapana pekunzi iwe uri baba wotanga kuudzirwa unzi nemukadzi kana kunzi ruwa baba pa next door vari kuti jairira mani baba pa next door hamene zvakanongoita so maro iwe wega mupfungwa dzako uri kuona kuti hazvisi kuenderana izvi aungamboteerere ngopushidzirwa zvese zvese. Pane zvimwe zvinotoona kuti aiwa is it necessary though? Hazvisi necessary. Saka inini ndoswera ndichiita saka ndo the same nenyaya idzodzo dzitakada kuzitarisa. Hapana pekuti Chamisa anoswera achiteerera zvinhu zvamunenge maronga imi muda kuzomuti iwo ndiwe leader achienda pamberi. Chazviziva kuti vanhu ndimufollower munhu leader ndiye anotaura zvinhu zvake iye muteere zvaari kuda ndiri but imi kana makuti aiwa isu hatisoda leadership yako inenge yakaneta wadai anongoti fine platform yamuchimera iyi chimboita itoni like ipapa base wakapuwa platform ndiani akazoishandisa platform kana wakapuwa. Ndakamboona ndizvino kuti iwe uri kukanganisa vamwe vechidiki kuti vaite politics wakabata vanhu vese akavabata how munhu anoita zvinhu zvaanoda, kuna munhu anorambidzwa kuita zvinhu zvado. Iwe unongoti inini iwe unenge yakaneta wotovhurawo yako pasaidi wototi vanhu veye kwangu kana washaya vanhu washaya hazviri kuzoitirana hasha but Zimbabwe Zimbabwe andori mahwani mwari kuti aiwa hamunetera vakomana aiwa ramba ndingotudza nyaya dzekunyiya bamwe vari kuti these guys are always on high and drugs ndikutoona kuti zvavari kuputa ana achaziva angufodya dzavanoputa kumwana zvekutondinetsa kuti vari kurowadza kaita sei handitozive because zvekundonyamisa mwari kuti now you are desperate. Don't you know that it is in the constitution for the president to push elections to a later date, not your rambling ime zvosiyana zveconstitution zvikaizva hazvinyatsozikanwa kana vanhu vazhinji. Unotsara vanhu vakawanda isi zveconstitution hati aizozvitarisa kati ungoti iyo chamarika titokuita zvitikuita mwari kuti desperation on steroids, shame on your plans. Your colleagues failed dismally to carry out your plans. Instead of just letting go, you flip and claim that it was never
your plan, but that of Senator Chabangu and the president of Zimbabwe incredibly pakashata. Ini nangu ndatombobvira kudhara nditomboonesa nemicho zoti vanhu ava handisi kuziva kuti vari kurova zvinhu zvakaita sei kuti vaende mudenga. Zvanditira fani kuti mutaura kuti this man nemasungira akaita vanhu akataura kuti tamhesva mukono tione, mhesva mukono tiri kuona, mamanzi ndiye aida kutoti mademonstrations waaitwa. Munhu aida demonstration kuti iitwe, inini zvangu mazira ndinoita. Anototi already kuti for example vanhu vaya vaipusha demonstration vaya anongoti manhingiriki kwese katsamba ngadziva mana tsamba ngazvi approve zvese akuna kana manhingiriki panga pane need yekuti munhu mazitenga arole ma streets achimisa vanhu, already panga pane need yekuti vanhu vazotanga kusungwa day before vatange kumhanyiswa mutown. Makanyatsoona zvakaitika kuHarare town iri kunaona padhuze naHarare, makanyatsoona zvakaitika kuHarare iri Harare town. Mwana wese angatobuda kutown kuonekwa chiro pachicken vakomana vanga vakatori paoperation kuclean kwasara kusakana munhu kana kachero benze waitonzi shamara utombonasi kana kupenga nhasi kamene utombotsvaka kunopengera wakawanda chacho. Ndo situation ingari pazvonzi vanhu vavo ndo vaida demonstration. Pamwe nangu zvandijamba, pamwe ndakanyangoma musoro guys ameno munoona sei nyaya iyi. Tell me what you think in the comment section. Pamwe ndinawo ndakaoma musoro ai zvandirambire akana